Zimbo comment section. Vakanitizogara zvinosema Zimbabwe tiri vanhu vanoda zvino ende social media yemazimboka aiwa inenge ichingobaka-baka Makwapeni vengani akiti? Uvire okay, ivire vati makwapeni veli ngati. Ikwapa into njani? Ikwapa lengani? because here on this YouTube channel kati kune nyaya dzakashisha. And the person was like, "Deje kumama, forgive me vulgar, but you know I say Zimbo, so I know I'm Zimbo comment section. Zimbo comment section. Zimbo comment section. Aiwa kana tazogara zvino semaZimbabwenska tiri vanhu vanoda nyaya dzevanhu vanoda kugara vari munyika dzevanhu vachinzwa kuti vanhu vari kuita nezvei, ndiani ari kupisa, ndiani azodai, zvekuti unoti uchivhura Facebook kudai so inenge ichiita kubaka-baka vanhu vachiexposana zvinzi kwazolika maodhiyo kwazolika manudzi ndiani imi sepafacebook zvakuchenda pazimbo comment section sounyatsona kuti aiwa vanhu vanodzifambira nyaya dzacho. Ovoti uchivhura Twitter kudai aukondi kweviolence vasikana akudi vanhu vasingagoni kutuka vanhu nokuti kunotukwa munhu zvokuti unorara usina bhutsu unotochema kuti dai hangu ndisina kumbobvira ndambouya pano paTwitter. Ovoti uchienda kuTikTok aukondi kwemadhanzi zvoku vanhu vanenge vachingoimba vachingoexposana ende kunokurumidza kufamba nyaya because ukangoita chiaudio chinotrenda chiri especially chikalika chichibva zvoku kana kuWhatsApp uko chatendera nepafacebook apa chibva chaenda paTikTok unoswera watenderera nyika yese gurumwandira vanhu vese vakutoziya nezvako uchi vanhu vachiita tumavhidhiyo nemaaudio ako. Ovhotiwo zvakuenda zvako kuWhatsApp ndiko kuWhatsApp kunogadzirwa nyaya dzese dzamunozoona dzozotenderera nemapepanhau dzinenge dzabva kaikoko nekuti kuWhatsApp ndo kunoexposwa kavanhu vachirekodhana imi zvakangooma ende kana uchizoti uri munhu anoda zvinhu kana wasubscribe to this YouTube channel because unosarira pano pazimbo comment section panoburwa nyaya dzinoita kupisa zvekuti vasikana vanonyatsonzwa kuti guwa rinodaka ivi eti ini as your host Shashika aiwa ndiri one musikana wepaharara anofambira guwa ndichita kurimirwa sokuti naimi ndoudza vanhu kuchiko ichitosho ndoudzaani kuna ini ndozongofunga kuti aiwa rikaini kuenda zvangu pazimbo comment section YouTube channel ndiudze vanhu vangu kuti aiwa pane kanyaya kaburwa mufunge vasikana sikagara watongo subscribe and turn on your notification bell because zvidi kuzosarira guys tiri ipapo rikaiti vatatotanga zvedu nenyaya yedu pane kanyaya kari kupisa kaburwa paFacebook. Iyo Facebook ni nyaya dzemujolo vasikana munozonyaya dzemujolo dzinonakidza dziri dzevamwe because vamwe vedu katiri marelationship ekuti unotoona kuti panapa ndikuda rina ndega ende ndikasatosika zvevamwe ndotofa zvine depression vasikana nekuti varume havana mugoni nevo vakadzi vacho havana mugoni futi nekuti ipapa panyaya dzinenge dzichiburwa paFacebook unotoona kuti yuwi yangu nhamo zvainenge itori nani. Tiri ipapo rega tibva tatotanga nenyaya yemukomana uyauya nenyaya yake ivo vanhu vari kuroorwa nekuroorana vari kumboita seko mazuva ano Facebook iri kuonera vasikana. Anyways rega ndikuverengere nyaya yemukomana iwe mubva mandiudzwa mucomment section kuti munofungei nezvayo ende nekuti vanhu vakawanda vari kutaura nezvayo and the story is going viral, is going everywhere. Saka vanhu tidangoziva kuti imimi semasubscribers edu nemafollowers edu muri kunyatsonzwa sei nenyaya iyi. Alright, ndakuiverenga nditi saka nyaya inotanga ichiti I am aged 27 ndine mukomana konda kuti chiko ini muzanyaya makuwa unenge wakutononokerwa nekutaura nenyaya rega titangidze kuverenga. I am aged 27 ndine musikana wandaifambidzana naye for the past 10 months. Then I decided to marry her asi ndainge ndisipo because of basa. I asked her to give me list kubva kumba kwavo and she did. I asked my uncle to go and marry her for me. I will not mention money that I spent on logistics since isina kusvika mhomwe dzanatezvara, but yakasvika mhomwe yavo was $2,700 US dollar negrocery worth more than $400 US. It wasn't meant to be everything but to just cover part yemari yacho kuti ndikwanise kukumbirawo muchato. Then imwe yacho was going to come in the near future as not yes. When my uncles were on the ground, then vanhu vacho vakabva vachinja list. And then they multiplied everything hanzi by at least 4 times. Zvimwe zvacho zvikatosvika kuma10 uku nei vanhu vanodaririko naimi vanatezvara shwava. And then hanzi ndovati let me repeat again, list did not double
or triple. It was multiplied by at least 4 times. And then they notified my uncles after vatosvika pasisina room yekuti vachamboda kutaura nyaya. Saka hanzi vanasekuru vacho vakabva vati vakuda kuenda. Mukomana ndobva ati iye aiwa musacharegera kudzoka chingobhadhara iripo iyoyo. Hanzi mukomana wabva arondedzera chiti they did, and later takazokombera muchato vakaudzwa kunzi chingo chatai, vakapiwa go ahead after mukomana abvisa. Saka vakabva vaenda havo and then varapera. Saka mukomana wabva arondedzera chiti musikana wacho akazonditextira achiti mari yawabvisa ishoma, baba vangu only got 600, so he said you should pay at least half of the remaining money kuti tichati. Ndikamuti why vasina kuzvitaura musi wekuroora? Akati he did. You are not seriously trusting your uncles over my dead. Satotanga ka mirishonga mudzimba umu vanhu vasati vatogara vese vasikana imi kuvana vanonga achita sekomujolo. Anyways, ngati continue nestory nokuti mukomana achiri kurondedzera kauyu. Ndobva ndamuti hanzi mukomana ndobva ati I had to remind her about the inconsistencies dzavakaita. Ndobva musikana ati you can't give my dad 600, and then I had to remind her kuti I was not responsible nekugovana kwavakaita mari kumba kwavo. Even if I had paid 10,000, vaikwanisa kungopiwa 400 nekuti depending on how they share, and that's not my fault. Sheshuwa waisika mhosva yake kuti vanozotambidzana mari dzacho siko. Mukomana anenge apinda papi zvouyu anti atobhadhara. Ndikontinue nenyaya. Svika zvanzi since you are saying ndakabvisa mari shoma, regai tozochata hedu kana mari yacho ndazoiwana. Ndobva musikana ati hanzi haundidi. Hanzi at this point I'm not sure if she's wrong about this. Thank you kune vachabatsira mawedwe. Maybe ndiri wrong, ndisiri kuziva zvangu, but please note the other thing is that the girl is in her late 20s and he has had 6 before she met me far too many times. Nyaya yobva yapera vedare munoinzwawo sekwe. Pakaipa chandongotaura hangu ndisati ndapinda zvangu mumacomment section yevanhu vari kubaka avaka, ndinongoti nyaya dzekuroorana nemujolo dzagara zvadzo dzinonetsa, especially makambona imwe dzimwe mhepo dzinosimuka munhu akuda kuroorwa. So utange munyaya neatete vako vaya vanenge vasina kuroorwa vaya vanenge ichita kudzungaira so zvokuti unogona kutongo kanganisa imba yako uchida kuteerera kuti vanhu vaenda sei. Shuwa mukore uno kuti munozoti vanhu mazaona wangonzi ukatongogara nemukomana for 10 days unokwanisa kutoti mukomana iye ato murume wangu. Shuwa munhu uyo wobvisa mari iwo woda wako zvokudii, woda wako zvokumboda kuvhairira munhu omboda kumboti he mari yakanibhadhira shoma. Kuna mwana vatotoziva vekumaraini kwekuti vasikana vane vana kana 5-6 nemurume asina mbobhadhara kana tsvakirai kuno, ende iwowo zvako watombobvisigwa zvimari woda kutomboshainira. Anyways, ngatiwe zvedu mucomment section kuti vanhu vanoti mumwe abva pakomend yekuti ko nhai budhi zve6 zvinei zvamakutaura nhasi izvi. Komend yatondisekesauta ko une nhoroondo sevatiudza tichitovanzwira tsisi vazongokanda kashoko kekuti aiwa musikana uyu she's in a very late 20s plus akambodya bota way many times. Saka in other ways ari kuedza kutaura makore emusikana yakuda kuedza kutaura kuti aiwa sechembereka chibva wanyanya kurega kuda kunoza kuda kunyanya kudhura nekudidise munhu futi wakambodyiwa bota. Hazvizodi kuti ubva waita kunge uri mhandaraka, zvoda kuti tingati maybe dai ungori kuma-2022 kana kuma-2020 years uko uri mhandara. Ndopa waidhimanda kuti aiwa ndoda kuti tobviswa yese mari, but semunhu hatichembereiwo plus ovatiwo futi akambodyawo bota, munongoziva ngavangotambira kairipo. Vanhu vakati vati zvavo vakukomenta manje, handakomendi yei musikana apa komendi zvikanzi nevamwe baba zvikanzi aiwa zviri kunzipa kuti maused goods haafaniri kuzonyanya kudhura. Vanhu vepafacebook vasadaro ndivakwazoya mamarriage counselor manje zvikanzi aiwa I agree with you, this is irrelevant zvese zvaari kutaura mukomana uyu. All these are objectifying a person, and that's very low. Your girl and her family has issues that will constantly become the two of you. The only thing that will make your marriage work is if you two really love each other, which is really questionable considering your narration. Muri iyi inokunetsa hanzvadzi naiye munin'ina wedu is all over this zvisiririzvo. Seems like they know you can afford and they are out
to milk. One thing about comment section, akushaiwi mamarriage counselor vanenge vachipawo muono wavo unotoona kuti apa pafungwa apa panyatsofungwa. Ndatoona kuti amai ava kava pacomment ka munhu ari mature because zvavari kutaura zvechokwadi itoriwo pfungwa yandambofunga kuti vanhu ava vanonyatsodanana here because dzimwe nguva vanhu vari kuroorana ikanyaya yepressure yekuti maybe makore ati aenda kuti ndingochingoroora ndingoitawo mukadzi pazveshuwa vanhu vasinganyatsodanana nokuti semunhu akuroorowo zvafana kubva nareshini yanyonika mikakushora-shorawo unoziva uchidawo munhu wako hazvidi kuti ubva kuti pajekerere pafacebook ubva kuti ga izvi musikana wako akaiverenga anobva atoziva kuti ndini kutorehwa apa mufungi. Anyways, imwe comment ndobva yati ndobva tichidzokera kunyaya yekomment ye6 yebonde yasvikanzi nhai plus akaziva sei kuti she has had 6 many times. Iwewe wacho wakaita kangani, rega uvharwe mari une dzungu. But naye musikana anozonyanyawo kutaurisa hanzi $600 shomako pababa vake tsve kutotenda kuti at least mukomana unganidza vanhu akabvisa mari vamwe vari kungounganidzirwa vanhu vorega kuroorwa kwacho. Ndoshuwa chaidzo tosanga tombotaura kaini kuti kune vanhu vatiri kutoziva mara ino vane vana 6 tichitaura kudai vasina mbobvizirwa kana tsvakirai kuno asi vari kutoti murume wangu mufunge mukomana ambobhadhara chimari chishoma munhu otomboda kuda kudai nekudai. Ngativerengei makomenti kuti vanhu vanga vachiti chii. Mumwe ndobva abvunza zvikanzi you said you paid 2,700 but baba vari kunzi vakawana 600 zvakambofamba sei? But munoziva kuti zvenyu panyaya dzekuroorana zvandi kune vanhu vanozopuhwa mari dzana mai dzana nikochiko hamina handizonyanyoziva zvinhu zvacho kuti zvinowandofamba sei hazvo but kamari yavanenge vapuhwa baba ndo yavanenge vapuhwa iyoyo zveko mukomana anogoziva kuti zvinofamba sei handiti anenge angoenda nemari yangonobviswa here. Saka vanhu vabva vatanga kuti zvikanzi nevanhu mari yakadyiwa nehama dzakatumwa yatsoverengai nyaya. Handina kumbobvira ndavereka pakanzi nyama handina kumbobvira ndavereka pakanzi mari yakadyiwa nehama ini. Hazvina kunzi mari tikadzokera panyaya yacho zviri kunzi mari aiwa uyu haana kunyatsoverenga zvakanaka ubva kuti kuona ava havana kuenda kuningirinza havana kuenda kuolive havana kunyatsoita comprehension nokuti zvavari kutaura nemubvunzo wavhunzwa nekomenti kai hazvizvirizvo. Mumwe ndobva ati dedi vanenge vasinayo alright aiwa rega ndidzokoroti kwai dedi vanenge vasinawo kuroora mukadzi wavo so soon after marooro emwana dare remukadzi wadhedhi rinobva rapindawo dhedhi vosara havo ne6 waya. Uyu wabaya dede nemukandwa uyu ndiye arinyatsoziva zviri kuitika uyu anenge ane inside information because zveshuwa ndinozviziva kuti pachivanhu chedu mubaba vako iyoyo kana vasina kupedza kuroora amai vako kana uri wefirst born yekumba kwenyu hama dzekwamai vako vanotoya vachitotora mari. Saka zvinogona zvakadaro kuti baba vanga vasina kutombobvirawo vatoroorowo zvavo havana kupedza kuroora mwana kumba kwemukadzi wavo. Saka baba mukaroorwa mwana wavo kuti mari yavakazowana ishoma vanatezverawo vavo vakatorawo chii mari yavo. Saka vada kudzvinyirira mukwasha uyu nokuti ivo havana kuroora ndozvandiri kutoonawo futi. Mumwe ndobva ati zvekumba kwavo uyu anopenga. Mukutoti vanhu vava kutonyatsotobatanidza. Ndakambokudzai kuti vanhu vari pafacebook vanobatanidza nyaya vanoita mainvestigations chinodzifambira nyaya dzacho zvokuti unoti aiwa baba vanenge vanga vasina kuroora. Ndobva mumwe ati waisafanira kubvisa mari pakaitwa multiply. Maancles vaifanira kudzoka monoongorora nyaya. Munhu wakaonawo munhu wepafacebook akati aiwa makatoona kuti musambo wachinja maifanira kutotiwo isusu hatitwe izvozvo tovatatoramba uyanenge ari right because amana uchinjire zvinhu wasvika panzvimbo hazviitika but mukomana manje aizo athink akaonawo kuti nemari dzanga abudawo pamalogistics unoziva kuti unenge uchishandawo amana neikonomi yedu yakadhakwa kuti uzoti vanhu uda kuita zvomboramwa futi apo wambobudisa mari emalogistics maybe chi 3,000 chanenge abata ichocho chinenge chichedhiri and andozoti ikadzokera kumba hainodyiwa vanhu vakaenda kubhawa munoziva kuti zvama zinozofurira kuti aiwa murorere chiya kana varamba ava hatichatodi munoziva zvinongodii ndezvinongotaura nevanhu. Mumwe ndobva ati mhuri ichazokunetsai. Komenti yapuhwa nemunhu akati mhuri iyi ichazokunetsai.
zvokwadi muona vanhu vatotanga kutonetsa vanhu muchangoroorana ka zvinowanzozonetsa pamberi apo because nyaya dzemari dzagara zvadzo dziri very sensitive. Vanhu vari very sensitive nenyaya dzemari. Kuona vanhu tanga kuda kutomisa misoro kudai so anatezvara kumba kwemusikana best believe marriage iyoyo inenge iri makwikwi. Makwikwi because kune vamwe vatotoziva isu kutoti mukwasha haatoendi kumba kwatezvara nanhasi. Haatodi kana kuvaona nekuti vanhu ivavo vakamubata rafu kubva paakaroora kubva izvezvi vanotofunga kutoti mwana wavo ndiye ane mari zvokuti murume ndiye ane mari but vanongoshora mukwasha so saka nyaya idzi dzinotoitika kuti muri dzinotanga dzichitodai soka idzi zvinotonetsa pamberi apa. Then vamwe ndovavati musati matanga kuchema. Aiwa vanhu vari kuchema mudzimba umu asikana kana munhu azonyora komende kuti hamusati matanga kuchema uchimidzi kuti kumba kwakewo zvinenge zvichitorema ende ari kutozoti nhamo ichapindwa nababa vakaka kana vazochata kana vazonyatsogara nemukadzi uyuka panenge pakaipa nokuti aiwa mudzimba umu kwakaipa. Mumwe ndobva ati haasi material wife uyu kuchachemwa. Nemi material wife ndiwo akaita sei nokuti tikatarisa dzimwe nyaya dziri kuburwa nematerial wife yenyu unongoona kuti denga kure nekuti tichinyatsotasa pani munozi kune vaya vanoziya nyaya inonzi chikoyo programu yekwatina Shimugabe ati muri kuona kuti mawife material yenyu ari kuti asi ari kuburaka saka zveruzoti uchitarisa munobva kuti wife material unozoshokwa uchizoona kuti mwana wako hazi wako. Saka vanhu hafanonyanya kuti hanzi mawife material nekuti zviri kuitwa nemawife material kuzo kunozvoona kuti aiwa manjoki anenge ari nani. Ndobva mwapa comment zvikanzi marriage yacho yatotanga kusvika isati yatanga I foresee doom. Ine ndo musentiments yanga ichingotaurwa nevanhu kuti izvi zvichanetsa zvimba yacho nekuti hapana. Mumwe ndobva atoti piwa mari yako hapana mukadzi apa. Wavanhu kufurira vanhu zvavanodanga zvekufurira vanhu kuti abana munhu azvirorera hake oti yakwai vanzi ngadzi kusisina mari inodzoka vanhu vanenge vatodya sezvambotaura zvekuti maybe tezvara vanga vasina kutopedza wobhadhara saka inenge yatoenda kumba kwatezvara wovavo saka kuti vazodzoka vozoti kwai mukwasha hachada chitipai mari yaya hazvizonaka kadhati. Mwondobva ati pateni manzi wanga wakutoroora mwakati imagine serious help me out here 10 months wakutoroora hazvizi dangerous here izvi. Ndovumwe vapindra kati very dangerous. Vakomana vari Joni vari kuona vasikana vari kuzimba Facebook vasati vaonana nekudzidzana munhu akutoroora online. Zveshuwa zviri kuitoitika pane vatotoziva isu vanoita Facebook online dating vanhu vakatoroora mukadzi ndakutotara hangu rimwe gwai but ndaranga zvoda vhidhiyo yayo rega manje. Ndine mwe mukomana wandoziya ina akasangana nemusikana ake paFacebook. Musikana anga ari kuUK mukomana ari kuZimbabwe. Mukomana akanakira akati aiwa mazuva kune maspousal visa. Mukomana ndobva atoroora musikana apa kunzi chidzoka kana uchitumirawo mari yekuti mukomana we kuUK. Musikana akadedza kuti ndiZimbabwe handidzoki ndiye ngaanditeere ndokutopera sarungano kwenyaya yomukomana hamene kuti akazodi but sekuziva kwangu zvakatovharana zvakadaro. Mumwe ndobva ati ngatidzokere zvedu kunyaya yedu yanhasi. Kuroorwa after 5 years ndava mavhu ati kwai kuroorwa after 5 years or 10 months zvakafanana. It depends nekuti makazvimisira makadiko. It depends nekuti makazvimisira here. Some got married after 3 days 12 years anniversary now. Vari kunyepa aiwa ndemabhuku uyu after 3 days kudi kune munhu akamboroorwa after 3 days vakutaura nyaya dzenyambava. Aiwa inzwose nyaya iyi guys. Aiwa tipewo mucomment section muono wenyu kuti tinyatsotaura kuti chichi kumbonyatsoitika paZimbabwe nekuti zvokwadi people are going through a lot but aiwa zvakadaro guwa ragara zvaro rinonaka. Aiwa guwa rinonaka saka kana uri mumweka ifaka comment yako mucomment section wotiudza uri kubva kupi uri kuonawo nyaya yese titaure let's interact in the comment section tinyatso
banana kuti what's really going on, because ndabokuza kuti guwa ridi uri one rinoda makawanda. Saka make sure you subscribe to this YouTube channel and then you share our channel so that tiwande tinyatsoita team guwa to the world. Naizvozvo ndongoti aiwa, thank you so much for listening. Aiwa ndinonyatsonzwa kuzibikwa izvi ndaita kuta kuzororera manje because ndamborijusa kaguwa, but pane kamugaro kuuya. Saka gara watobaya the next video noti this one is going to be hot and no one was expecting it. Saka from Nyika and the team behind Zimbo comment section YouTube channel tongoti aiwa guwa ngarifa.